Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holling, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, join your subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wangowagara uri mugari wepanapa, dango kutenda nekutasani nekukurumidza kubhadhara rendi. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Hanzi Chamisa Chikwambo. Pandakazvitaura ndakatukwa nenyika yese pasocial media. Vachiti anopinda mukomana. Vari kupi maprophets aiona young David to rule the throne? Chaminuka ndimambo. Ndo mashoko ari kutaurwa naDr. Bond vakazochinja zita ravo kuita Gombwe, vachizviti vane tsvimbo yenyika, vachitaura mashoko aya. Iko zvino vachinja zita ravo futi vakuzviti Chaminuka Bond. Ndonyaya ndoda kuti ndikuradzei panapa, yandoda kuti muone, muzvionere mega. Panapa tinofamba nedingindira rekuti umbowo, hatitauri nyaya dzemusoro wedu, tinouya nazvo tokuratidzai. Mozviita sei? Mozvionera mega, handitika. So kana une business raunaro, raunoda kushambadzirwa paplatform panapa panopisa, ndokuti ndibate namba dzangu ndodziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapo. Katoita sei? Tofambira nyaya dzacho, handitika. Pandisandapinda munyaya yangu iyi zvizere, ndine mashoko ari kubva kuna Michael ari kuti hanzi tinovhura maaccounts eFNB nepassport chete, pasina kana permit. Saka chingoripo, chingobata Michael panamba idzo dziri pascreen idzo, okutsanangurirai zvizere zvinodikanwa, moita saizvozvo, handitika. Musakangana kutaura kuti mabva nekuna DJ Holly anokupai madiscount, mamwe asingaite, akachipa akadzika zvekudaro, handitika. Munhu waita sei? Worongeka, handitika. Right, nyaya yangu ndo iyo iri apo iyo. Account iyo ndo ya official account ya Dr. Bond, wanga kumbonzi Gombwe, ezvinezva kunzi Chaminuka Bond, Chaminuka zvikanzi Chamisa ndo Chikwambo. Pandakangotaura izvi ndakatukwa nenyika yose pasocial media. Vachiti Mwari ati mukomana anopinda. Varipi maprophets aiona young David to rule the throne? Chaminuka ndimambo, shumba inogara yega musango, mondoro yechitembwe. Ndo mashoko ari kutaurwa nani? naDr. Bond aya. Vari kutaura izvo kuti ndakazvitaura kudhara, but pandakazvitaura zvinhu izvi ndakatukwa nenyika yose. Pane video ravamba vaposta futi riri pasi peposti iyoyo, vachitsanangura kuti Chamisa Haafe akatonga nyika yeZimbabwe. Handiziva kuti chiporofita chavo chazadziswa here, kana kuti changa chiri chiporofita chekunyepa here, but toda kuti tipinde muvidhio iri tizvionere kuti zviri kufamba sei, vari kumboti chii pamusoro pevidhio iri, handitika. But tisati tapinda muvidhio iri, rega ndingokurangaridzai nezvegwenzi rinonzi phytomed. Gwenzi ranetsa zvamanje manje, gwenzi rekuti unofanira kugara unaro mumba. Ukaita musoro, ukaita mudumbu, ukaita musana, ukatadza kana kupefoma, kutadza kufadza mumwe wako panguva chaiyo yekudya bota, aiwaka gwenzi rinoshanda. Ukaita zvirwere zvepabonde, gwenzi iri rinoita sei? Rinoshanda, handitika. Saka kana uri muZimbabwe, bata namba idzi dzakanzi +263 idzo, wotaura nemusikana anonzi Nyari. Kana uri kuSouth Africa, bata namba idzi dzakanzi +27 idzo, wotaura nemusikana anonzi Fochi. Vanokuita sei? Vanokufambirai nyaya dzacho, vanokusotai ende vanodilivhara chero uri kwauri ikoko, handitika. Right, rega tipinde muvidhio redu tinzwe kuti Gombwe vari kuti chii, vaiti chii before my-elections, handitika. Hanzi pandakazvitaura izvi ndakatukwa nenyika yese, rega tinzwe kuti vaimbotaura kuti chii, zvakamira sei. And Gombwe ndewangu zvekudaro, ndichaita planning kuti ndivatsvage, ndoita sei? Ndoya navo paplatform, handitika. Movanzwa vega vachiita sei? Vachitaura, handiti.
Makadi muri Zimbabwe. Tine mambo wenyika ino. Ndakatumirwa panyika panapa nemepo. Kuti ndiise minongedzo ine nzira yekuti nyika ino irurame zvakanaka. Izvezvi ndongo yekuti mupepuke. Izvezvi ndongo yekuti mugarike, ndongo yekuti mudzokere kuna mwenyu. Ndikutaura naAfrica yose nekuti iyi ndo nzira yechivhitivhiti yakanzi muchaziva chokwadi, muchaziva manyepo. Nekuti kumarimwe zuro makatombopembera nyika yose muchiti nyika ino yanaka. Asi ndikuramba ndichidzokorora kuti vanhu pepukai ipapapa. Ndo pane nzira yekuti mudzosere nyika kumashure vatiende mberi. Ndiri kuisa utongi ndichisa nzira yekudzosera nyika kuvaridzi vayo. Ngozi yaamai hatigone kuiri pane Bhaibheri, kana kuiri pane nhombo, kana kuiri pane holy water. Inoda kubvunza amai vataura zvavanoda kuripwa, zvikaripwa zvinyika yanaka. Hongu makati kuvhota ndizvozvo hatirambe. Kungava ana mukavhotere pavanhu vari papa angava Chamisa Haafe Akatonga nyika inoi. Zvamuchose. Dambudziko ratinaro munyika muri kuti maita nhamo, maita matambudziko. Chainaisa mvura chii? Chaita chigoridhe riwanike chii? Ipapo ndo pane mubvunzo muzhinji nekuti nyika ino yairimwa zvirimwa zvaigutisa nyika dzose dzitsvaga chikafu munyika muno. Goridhe raibva muno. Saka iye akaudza varungu kuti vauye muno muchavapei for barter trading kuti muchinjane. Goridhe risimo varidzi varo chiramba naro. Nekuti iro goridhe rikaenda mabhanga ndonokwaSafida nyika ino nemari kuti vanogone kurarama zvakanaka. Muridzi wekiaripo ini ndindakapiwa zunde namambo neiyo mhepo kuti nditonge nyika inoi. Kana zvarema ndichakumbira nekuratidzira munyika kuti nzira iende mberi. Ndakataura kare kuti nyika inoi ine varidzi nemhepo. Ndikati baba achi ndichigadzirisa nyika ino igadzirike zvakanaka. Muridzi wekia haanetse kuona paanesa chigune pasefa inokinuka. Apa inenge makasa chiguno zvakawanda sei aifa yakakinuka. Saka iyi yamakapa zita iyi kwete kune mhepo yekunditi kuita zvisirizvo. Vamwe mudzokera kumashure kunyaya dziriko kuti aiwa mazuva atsvangirai. Nyika yakambochinja mari dzikawanika. Matakadya kare haagone kunyaradza vana. Kumashure uku mhepo inanga ndiripo. Vaitogara pasi nyika yavo mana vamugabe votonokumbira kuti nyika inake. Vaona mari paurongopiwa mari kugadzisa nyika. Saka izvi zvinochada kuvapa goridhe ripiko riri pai kuti muchinjane. Saka manyepo ese ari pai. Hongu kupembera kwavanhu vazhinji nekuti havana zvekuita. Inhama yapinda munyika. Tiri kutanda botso twese senyika ngatise musoro pamwe chete iyeso neZimbabwe. Tikumbire kuna Mwari kuti tipei varidzi venzira tidzose tiripe. Zviri kuda vakuru venyu vagare pasi. Zvino baba acho ndichigadzirisa ndoga nzira yacho ndiri kuuya nayo. Ichavaka nyika ino kuti igarisike zvakanaka. Nekuti ndakatora dzose mondoro ndakadzosera mabvazuva. Ndakabva Bulawayo ndikanokumbira zvose. Saka yakwana nguva yekuti Mashona neMandebele vasangane vabatane vatoke nchimwe chete. Saka ndio mwaka kunakisa nyika ino. Nevamwe mukati vaita mbiri kana mukurumbira ungatenderere. Aya mukurumbira chete kurira. Asi chapaduka hayo patiri kuenda apa. Moto wemashanga uchadzima nepatiri kuenda apa. Chokwadi chena. Ndakati handigadze munhu 2023 kwete. Ndakati ndichagadze zviri ndaona nhamo ichiuya. Ndakati ndichakwira ndichaoma hamuna kuzviona here zviri kuitika.
Right, chiporofita ichi kana kuti mashoko aya akataurwa before taenda kuma-elections a2023. Vakataura kuti Chamisa haasi kuzotonga, kuchauya nhamo. Handizoziva hangu kuti takagarika here zvamanje manje, ari kutonga here mukomana. Toti chii nechiporofita chani chamadzibaba bond, chagombwe, chachaminuka. Mazita acho aita sei awandisa, handitika awandisa. Inyaya hombe, inyaya inonetsa kutambira, inyaya inonetsa futi kunzwisisa, but mawani mira timbotora befu mbichana tidzoke tichipedzisa vhidhiyo redu tione kuti zvakaita sei zvakamira sei. Zviri kunzi naOwen, register yecompany in South Africa. Zvanyore, hazvichanetsa izvi. Kana une bhindauko rako rauri kuita, kana une basa rako rauri kuita, mushando wako wemaoko, aiwa karegister company chi muSouth Africa. Handitika chinongodiwa bata Owen panhamba idzo dziri pasi idzo. Womutaura kuti Owen, ndabva nekuna DJ Holly, vari kutaura ivo kuti iwewe ndiwe munhu wacho ari kuita zvinhu zvamanje manje. Titoite sei tiregistere company? Vakuregistera company anobva kuvhurira an FNB bank account. Zvinhu zvako zvaita sei zvoendeka. Wotanga kuita sei, wotanga kuenderera mberi nezvinhu zvako zviri mugwara. Handitika saka bata Owen panhamba idzo dziri pascreen idzo. Handitika woita sei okusota chi same time. Handitika right, tikati fure tinzoti gombwe vari kuti chii. Siya comment mucomment section, wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako kuti pane kwatiri kuenda here, kana kuti tingoriwo ignorant zvedu nekuti tinongoda mukomana, kana kuti we are desperate for change. But mashoko aya akataurwa negombwe kunzi zvinhu zvichaoma. Right now things are very difficult. Zvikanzi ndine munhu wandichagadza, ndo pavakazosanganawo nemascandals akawanda. Vamwe vakati anga akupenga, vamwe vakati akaponda munhu, akuda kuripa ngozi, chino nechino azosungwa, aita sei. Nyaya dzakawanda dzanga dzakubuda mascandals achi akangosiyana siyana, but aya ndo mashoko avanga vataura. But right now he is back, vachitaura kuti ndida kugadza munhu. Rega tipedzise tinzwa kuti zviri kufamba sei. Ndakanzi nababa ndichagadza nguva ino, achakuregedza ishanduko pakati peropa kuti zvisvike zvakanaka. Hatisi kuda unotaura achiti kutaura mahara. Saka baba chidzokedzanai pfungwa dzenyu dziende panzvimbo, tikumbire minduro rinchauya. Baba akandipa zano riponeso reZimbabwe kuti igarisike zvakanaka. Saka ndichanyaro munyika kuti vanhu vagute kuti goridhe riwanike. Izvezvi kuti musati wana baba ndenzvimbo yati goridhe riputike, vanhu vawane maguta vazoti ndini. Achaputika nguva diki diki kuti ngoita mukurumbira nyika ino yose. Zvamangopiwa madiamonds metanzara angarabvepi? Akabva pasi. Saka ndopane nzira chete iyoyo yekuti nyika ino irarame zvakanaka. Saka ngavauye, asi mwaka wavo kutoti vanonoka nakugadzira ndoga kana ndinabadikadzire. Handina mhepo ndichigadzirisa. Apa makundi kana hamsina zano ndinaro chete. Nekuti nyika ineponi richabudikira pachena. Afrika yapona yasununguru. Ndatenda ngatisanganire kumazuva atiri kuenda. Tada kusvika election. Right, hey, pakaipa. Amenoti munoti iwo nechiporofita ichi kuti chazadziswa here, chiri kuzadziswa here, kana kuti angangoriwo mashoko ari kungotaurwawo zvawo, but tese tazvinzwira. This prophecy or mashoko aya akataurwa way back before my elections, and right now we are here. Toita sei kuti zvinhu zviende kumberi. Hatikwanise kumbovapawo here mambozano mukana kuti vangogadzawo vari kufanira kuti vagadze zvinhu zviite sei zviendeke. Uyezve zviri kudiwa zvacho zviko zviri kumbonyatsodiwa. Hatikwanise here kuti vakuru vachena, hanzi ana dzoro jena, vaite sei vambotaura navo mambozano, pamwe vane plani imwe iri nani. Amenoti iwo unotochii nazvo, unotochii nazvo nemashoko anotaurwa nani nachaminuka aya, mambozano, Dr. Bond, Madzibaba Bond. Pakaipa sezvamunoziva pachitubu tinongoya nazvo sezvazviri, tokupai moona mega, kufuga kana kuwarira zvaakwamuri.
imimi pachenyu handitika. Thank you very much for watching and thank you for supporting Point 5 Creative Studios. Usakanganwe kuti kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate futi panamba dzangu dziri pascreen idzo. Kana uine bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa ndibate futi pasame number idzodzo tofambira nyaya dzacho handitika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Ngatisangane muvideo rinotera.